vanhu voti bye Mnangagwa bye. They cannot wait for 2028. Noda kumashoko ataurwa nemutungamiri wenyika vemasondanzo Mnangagwa vachiti aiwa ndava kunostepa down. Sandavina mashoko tinyatsokuona kuti aiwa mutungamiri wenyika aiwa anyatsopadza vanhu ndoti vosubscribe like tina on the bell icon. Tipinda Mzimu aimonyekwa muchinzi. Through his spokesperson George Charamba, Mnangagwa conveyed that he is currently serving his second and final term. This announcement posted on Charamba's X account Soro 007, followed by Mnangagwa's commissioning of a juice and water production plant at Mutare Teachers College. Charamba posted read, speaking in Shona, the president Dr. E.D. Mnangagwa indicated that both the party and the national constitutions provide for 2-term limits. In his case, he is now working on his second and the last term and is on his way to taking a deserved rest. When the term comes, added the president, ZANU-PF will congregate to elect a new leader. This is what professes for national stability, and he also stressed the need for adherence to the party line and the party discipline. Domashongata kana E.D. Mnangagwa ava vanhu vakati aiwa bye Mnangagwa tava kumbonoona kuti mumwe mutungamiri wenyika anenge ari ani achaelectewa ipapo. Unoda kuti aiwa vanhu vaitasira kuti pamwe VP Chiwenga ndo vachanga vachipinda nekuda munongoziva skandal yakaitika muna 2017 yekup iya nekuwirirana kwakaitiwa, asi izvezvi kwava kunzi kwava kudzokera ku Congress kuti vanoelecta a new leader. Tudze mafungiro enyu kuti kudi pamusoro pechitiko ichi. Pinai kume section menu musano subscribe kulike chinotina on the bell icon.